will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Kureva kuti vhangeri iyi inofanirwa kuparidzwa kumarudzi ose, kunyika dzose, kundimi dzose. Raparidzwa vhangeri, kune vachagamuchira shoko iri vagoponeswa, kune vacharega kugamuchira shoko iri. Asi nemhaka yekuti rinenge raparidzwa, vhangeri iri richashanda sechapupu chokuti shoko rasvika. Saka pamwe pandiri kuda pavhesi iyi ndepanoti this gospel, kureva kuti pane mhando yevhangeri inofanirwa kuparidzirwa vanhu vese, inofanirwa kusvika kunyika dzose. Vhangeri iyeyi yoga ndiyo yoga inofanirwa kusvika muvanhu. Vhangeri iyeyi ndiyo yoga yakatumirwa kuti isvike kure nepedyo, iparidzwe Kristu asati auya, kuti iprepare vanhu kusangana namuponesi. Sei munyori akati this gospel asina kungotaura pamusoro pemavhangeri akawanda? Akava very specific kuti pane vhangeri inofanirwa kuparidzwa, iyoyo yoga, vhangeri iyoyo. Kureva kuti aitaura achibva kubackground yemadzidziso nemavhangeri akawanda ari kufamba achiparidzwa nevanhu. Asi iye oti tine vhangeri inofanirwa kuparidzwa kunyika dzose, ichiparidzwa kuvanhu, vhangeri imwe chete. Izvi zvinotibudisira pachena kuti mukunamata Mwari hakuna mapeteni emavhangeri. Zvakadaro zvekuti mumwe anogona kuti isu kwedu hatidaro, tinodai. Vamwe voti isu kwedu hatitendi izvozvo, tinotenda izvi. Vamwe voti isu kwedu hatidzidzisi izvozvo, asi tinodzidzisa izvi. Pedzozvo vozviti vanamata. Saka Mateo panapa ari kubudisa pfungwa yaitaurwa naJesu kuti vhangeri ndeimwe chete. Iyi ivhangeri iyi chete, imwe chete iyeyi inofanirwa kunzwikwa nemuChina, igonzwikwa nemurungu, igonzwikawo nemuIndia, igonzwikawo nemuZimbabwe. Ivhangeri iyeyi ndiyo inofanirwa kuparidzwa kuBangladesh, igoparidzwa kuSouth Africa, igoparidzwa kuMalaysia. Iyeyi vhangeri iyeyi ndiyo inofanirwa kutenderera kwese, ndiyo inofanirwa kusvika kwese. Iyeyi vhangeri haifanirwi kuti kana yakwira ndege yochinja, haifanirwi kuti kana yayambuka rwizi yochinja. Iyoyi inofanirwa kuramba yakadaro ichisvika kuvanhu vese. Kureva kuti vhangeri iyi haisi yemaAfricans chete, ivhangeri yevarunguwo, maEuropeans, maAsians, maArab, ivhangeri yevanhu vese. Iyeyi ndiyo inofanirwa kufamba, ndiyo inofanirwa kutenderera, ndiyo inofanirwa kusvika kwese. Saka vhangeri iyi kana yasvika pamunhu, inofanirwa kugadzira munhu akamirira Jesu pakuuya kwake. Kana ikasvika chero kunyika kwayasvika, chinangwa chayo ndechekugadzira vanhu vakanaka, vanhu vakarurama, vanhu vanoziva Mwari, vanhu vanoziva nokuita kuda kwaMwari. Vhangeri iyi haipo kugadzira vanhu vanoti tinoziva Mwari nemuromo, ivo vachimuramba nemabasa avo. Vhangeri iyi iripo kuita kuti vanhu vafambe, vanhu vataure, vanhu vapfeke, vanhu vagodya, vanhu vagonwa sezvinofadza Mwari. Tiri tesere vana vaMwari. Kureva kuti hauiti kuda kwako iwe ukapenda kuti Mwari akugamuchire. Tinofanira kuita kuda kwaMwari kuti iye Mwari akugamuchira kushumira kwedu, akugamuchira kurarama kwedu, akugamuchira upenyu hwedu hwechinamato. Hatigoni kufadza Mwari taita zvinomurwadza, hatigoni kufadza Mwari taita zvaakarambidza, hatigoni kufadza Mwari taita zvinopesana neshoko rake. Tiri tesere vana vaMwari.
tine vatungamiriri vemasangano, vaparidzi vemavhangeri vanoshandisa bhaibheri kungorivhura kuti vataure pfungwa dzavo kuvanhu, vanhu vagotevera ivo kwete shoko raMwari. Ndiri kuti mukati mezuva ranhasi bhaibheri, shoko raMwari, ndo rinofanirwa kutitungamirira, nokuti ndiro rinoti rikasvika pamunhu romuudza zvaanofanira kuita, rigomuudza zvaanofanira kurega kana kuti zvaanofanira kusiya. Ndoda kuti titore zvekare pfungwa iyi tichibva nayo kuna Timothy chapter 3, Timothy wechipiri chapter 3 paverse 16. Iyi passage yakajairika chose mukati meupenyu hwedu semaKristu. Chapter 3 verse 16 inoti, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Verse 17, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. Hallelujah. Bible shoko raMwari pa verse 16 ya Timothy wechipiri chapter 3 inoti, vhangeri iri kana kuti bhaibheri iri, shoko iri raMwari rakafemerwa naMwari mbune kuti ribatsire vanhu padzidziso dzekurarama nadzo pamberi paMwari. Kuroti kana uchida dzidziso inoita kuti ufadze Mwari, unofanira kuiwana mubhaibheri. Kukanzi rinobatsira zvekare pakutsiura munhu kuti ave anorarama zvinofadza Mwari. Saka ibhaibheri, shoko raMwari, rofanirwa kuudza munhu zvaanofanira kurega nezvaanofanira kuita, zvaanofanira kutenda mazviri semuKristu nezvaanofanira kusiya semuKristu. Saka haugoni kuva munamati waMwari kana kuva mutendi akaperera usina ukama neshoko raMwari. Kuroti iri shoko iri ndorofanirwa kuudza kamuraramiro kanoyemurika, kanogamuchirika kudenga. Verse 17 yati, kana bhaibheri shoko raMwari rasvika pamunhu, rinosiyana mugadzira kuti ave well finished, well prepared, ave complete, thoroughly equipped for every good work. Ava kukwanisa kuita zvese zvakanaka. Kureva kuti kana community ine vanhu vakakasharira moyo, vanoita zvakashata, chatinofanirwa kuenda nacho haasi mapurisa, chatinofanirwa kuenda nacho hadzisi shamhu kana mboma, tinofanirwa kuenda neshoko raMwari. Ndiro rinoti rikasvika pagororo remakoko kana pamhondi huru kana pamunhu anoita zvakashata zvakaishoipa stereki, ndiro rinoti kana rasvika ipapo anoti akazvitarisa oti ndiri mutadzi, Mwari ndiregererei. Rinosvika pamunhu anoita zvakaipa agotarisa upenyu hwake nekuda kweshoko raMwari, agoti Mwari sikai moyo wakachena mukati mangu. Ibhaibheri basi rinogona kushandura unhu hwemunhu kuti aite kuda kwake. Saka mukati meshoko raMwari umu ndo matinoudziwa kamuraramiro kedu, kamufambiro kedu, kamuitiro kedu. Saka chatinofanirwa kutsvaga semaKristu kwese kwatinenge tiri, hatitsvagi munhu wekutevera, ngatitsvagei Kristu, titevere iyeye. Nemukawana muparidzi anoparidza zvinomwisa mvura, usatevera muparidzi, tevera shoko raMwari. Ibasa reshoko raMwari kuratidza munhu kuna Jesu, kwete kuna prophet, kwete kuna pastor, kwete kuna bishop, kwete kuna gosa, asi kuna Mwari anova iye muponesi wedu.
ibasa reshoko ramari. Izvi hazvigoni kuitwa nechimwe chinhu asi neshoko ramari. Izvi hazvigoni kuitwa nyangwe nekudzana, zvinoitwa neshoko ramari. Izvi hazvigoni kuita nyangwe nokudirwa mvura yakanyengetererwa, zvinoitwa neshoko ramari. Izvi hazvigoni kuitwa nyangwe nokusungirwa tambo dzakaereswa, zvinoitwa neshoko ramari. Shoko ramari ndiro rinoisa utsvene mumunhu. Munhu haaitwi mutsvene nenguo yaakapfeka, munhu haaitwi mutsvene nenzvimbo yaainda, anoitwa mutsvene neshoko ramari. Haleluya, vana vaMwari. Kuna vanhu vazhinji vanofungidzira kuti akakwera mugomo kana muninga kana kunzvimbo will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. Kureva kuti vhangeri iyi inofanirwa kuparidzwa kumarudzi ose, kunyika dzose, kundimi dzose. Raparidzwa vhangeri, kune vachagamuchira shoko iri vagoponeswa, kune vacharega kugamuchira shoko iri. Asi nemhaka yekuti rinenge raparidzwa, vhangeri iri richashanda sechapupu chokuti shoko rasvika. Saka pamwe pandiri kuda pavhesi iyi ndepanoti this gospel, kureva kuti pane mhando yevhangeri inofanirwa kuparidzirwa vanhu vese, inofanirwa kusvika kunyika dzose. Vhangeri iyeyi yoga ndiyo yoga inofanirwa kusvika muvanhu. Vhangeri iyeyi ndiyo yoga yakatumirwa kuti isvike kure nepedyo, iparidzwe Kristu asati auya, kuti iprepare vanhu kusangana namuponesi. Sei munyori akati this gospel asina kungotaura pamusoro pemavhangeri akawanda? Akava very specific kuti pane vhangeri inofanirwa kuparidzwa, iyoyo yoga, vhangeri iyoyo. Kureva kuti aitaura achibva kubackground yemadzidziso nemavhangeri akawanda ari kufamba achiparidzwa nevanhu. Asi iye oti tine vhangeri inofanirwa kuparidzwa kunyika dzose, ichiparidzwa kuvanhu, vhangeri imwe chete. Izvi zvinotibudisira pachena kuti mukunamata Mwari hakuna mapeteni emavhangeri. Zvakadaro zvekuti mumwe anogona kuti isu kwedu hatidaro, tinodai. Vamwe voti isu kwedu hatitendi izvozvo, tinotenda izvi. Vamwe voti isu kwedu hatidzidzisi izvozvo, asi tinodzidzisa izvi. Pedzozvo vozviti vanamata. Saka Mateo panapa ari kubudisa pfungwa yaitaurwa naJesu kuti vhangeri ndeimwe chete. Iyi ivhangeri iyi chete, imwe chete iyeyi inofanirwa kunzwikwa nemuChina, igonzwikwa nemurungu, igonzwikawo nemuIndia, igonzwikawo nemuZimbabwe. Ivhangeri iyeyi ndiyo inofanirwa kuparidzwa kuBangladesh, igoparidzwa kuSouth Africa, igoparidzwa kuMalaysia. Iyeyi vhangeri iyeyi ndiyo inofanirwa kutenderera kwese, ndiyo inofanirwa kusvika kwese. Iyeyi vhangeri haifanirwi kuti kana yakwira ndege yochinja, haifanirwi kuti kana yayambuka rwizi yochinja. Iyoyi inofanirwa kuramba yakadaro ichisvika kuvanhu vese. Kureva kuti vhangeri iyi haisi yemaAfricans chete, ivhangeri yevarunguwo, maEuropeans, maAsians, maArab, o ivhangeri yevanhu vese. Iyeyi ndiyo inofanirwa kufamba, ndiyo inofanirwa kutenderera, ndiyo inofanirwa kusvika kwese. Saka vhangeri iyi kana yasvika pamunhu, inofanirwa kugadzira munhu akamirira Jesu pakuuya kwake. Kana ikasvika chero